Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zviri chokwadi. Zvandataura ndezvo chokwadi. Nyemba chariswa nemhosva. Nyemba chariswa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro. Pamusoro ichangamuti. Ini ndinoitwa Kudzai Story. Ini ndinoitwa Kudzai Story. Nyaya yandiunza pano ndemunda wangu ndakapiwawo nemhuri yekwaSamanga muna 2011. Ndapiwa munda wangu nemhuri yekwaSamanga ndobva ndaratidzwa mugano yangu. Unobva apa uchisvika apa nepapa. Kati zvakanaka. Tobva tagara kudaro tikazosvika muna 2020. Tasvika muna 2020 mhuri yekwaKasu vakabva vanotema kumuganho kuya vatema muganho wabva wapfuura muganho wandakaratidzwa. Vapedza kutema wobva wachera makomba ekutoratidza kuti makomba aya vanga vada kuisa mapowe ekuisa waya. Ndobva ndaudza mhuri yekwaSamanga ndikati muganho yamakandiudza wewe apa patemwa. Wobva wati alright. Nyaya yobva yaendeswa kwaSabhuku. Yobva yabva kwaSabhuku yobva yaendeswa kwaShe. Yaenda kwaShe dare rakabva raitwa. Dare raitwa kudaro tobva tagadziriswa. Tobva tatenderana kunzi no muganho mugero. Sekupiwa kwendandakaita ini chingonzwa kunzi muganho mugero. Tobva tagara zvakadaro tobva tanyarara takadaro. Then 2024 uno muna July wobva watanga futi kutema futi. Watema kudaro wakabva wachitopfuura pawanga wambopega pai wachera makomba. Watema wachera makomba wakabva wanopfuura futi kutobwedzera futi kupinda mukati. Nimuruda ibaba dzokaiwa. Wawedzera kudaro tobva tataura futi. Nyaya yedu yobva yaenda kwaIshe. Tasvika kwaShe kuya kwakanzi nyaya yagarwa mudare yobva yataurwa kanzi nyaya iyi takamboitaura kumashure kuvanhu tikaura kuti muganho mugero. Asi gakawa rakaramba pakaramba paine kusawirirana kuti muganho mugero. Kusvika tabva tanyorerwa tsamba yekuti tichizouye kudare kuno. Ndokuuya kwatakaita. Kana uchiti ndakapiwa nemhuri yekwaSamanga hauna zvorutaura. Who in particular wakapiwa nani? Na Lloyd Samanga. Ndisabhuku here. Mwana kwaSamanga. Ndisabhuku here. Lloyd mwana. Lloyd ndiye akakupa. Waune argument naye izvo ndiani? Wandine argument nawo imhuri yekwaKasu. YekwaKasu. YekwaKasu iri kutarukira payakapiwa. Ndizvo zvautaura. Wari kupfuura muganho wandakaratidzwa ini ndichipiwa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira padera mambo mutasa. Zvese zvataura ndezvechokwadi. Zvese zvandataura ndezvechokwadi. Nyemba chariswa nemhosva. Nyemba chariswa nemhosva. Mwari ari mubatsirawo. Mwari andibatsirawo. Pamusoro mambo mutasa. Ini zita rangu ini ndinozi Arnold Kasu. Ndinogara mubhuku raManzero. Zviri kutaurwa nawaStory izvi paakapuwa munda Story. Ini wacho ndakanga ndishipo. Story ndakazongosvikapo kuzongozi ndakutobvunzawo mukoma wangu asati asheka ndikati paugara munhu apa akabva kupi zvikanzi takangoona munhu ana Lloyd Samanga ndiye akanga kutenderera naye papa ari kumupangidza minda. Asi ndakavataurira kuti kwama kuzobuda kunozoziva kuti pane muganho wechi pane muganho wedu. Muganho zvakaitika muganho wemunda uri kutaurwa uyu. Munda uyu wairimwa nambuya Mapesi akabereka akabereka baba Lloyd angari Shetapera. Kubva ipapo Shetapera aripo hatinobva takambonesana nemuganho kana kuita sese. Kuna Shetapera takazodesa takamonetsana pekuti akazomboti Ishe aivhazisa munhu panzvimbo patagara munda wengu wababa namai ngewepegi. Takazoendesana kumutasa district council tibva tazongotonga nyaya yayo ichibva ita sei ichibva yatopera. Ndikatopiwa tsamba ndakapiwa kumutasa district council iyi.
kubva ipo papo handina kumbowane dambudziko kuzonetsana kwandakaita naishe Tapera pakatonga Jombo hatinobva takanetsana neMugano pakazoti Red akutonga naishe uyo akazotisiya ishe abva manje ndipo Red akatanga kuzoti aye story uyu waibva pana munda na story Red akatengesera munda story atengesera munda story Red uyu akatora neportion yangu inini yanandisi kuimaba aibva batanza neportion yairi mwana mbuya wacho ainzi mbuya mapesi pakati pedu na mbuya mapesi papa negwaro remwembe gwaro paifamba vanhu vakonenda kumakuwa zvese zvepakapa story vakabva pese pakabva pavharwa kubva yabva vatanza kuti vazokubvesa kuye wangu inini kubva makore ano aya izvezvi ndine 62 kubva ipapo ndichiri mudiki kuti kusvika takazoita sei taturungorima munda iwoyo asi nasi ndobva ndakazopedza munda wacho sekutemaba kuzoti mugero uri kutaurwa uyu mukati memunda wedu wacho kwakune mugero waidarika nomunda imomo kwakadzeuka wadzeuka mugero yawoyo ishe Tapera akayakazotikumbira mugero kuchine migero mbango yacho iyoyo tiri kumbirawo mugero kuti tifudze nechi nomunda medu umu kuti tiuno mvura zvakanaka asi azviri kuti mugero zvawakasiyiwa apa wakaziva kwabva waziva kwanga uri Mugano ba mugero wanga utori mukati memugano kana kuone mama iye wacho vaifamba ndimo wacho. Okay, chandobvunza land iri pa iri business area iri communal area iri pa iri mu reserve iri kana iri mu reserve iri mbuku iri mbuku iri mu reserve rural district council inopindira pa mazuva atakatanetsana na rural district council inopindira papi munda wepeg kana muti musa munda wepeg muruti ngosi kana chinzvimbo iri kutotongwa nasabhuka kana itori sabhuku tibidzi after sabhuku pana ishe pana mambo haisiye mutasa rural district council bai saka council inoona zvemabhizinesi handiti mukaenda kwahonde council painotonga ihauna mubhizinesi umu nekumarezenjo dzavo dzavanopega handiti ndo dzavanotonga idzi haiuyi council haiendi koita koresolva communal land dispute. Communal land dispute inoenda kwasabhuku ishe mambo kaichikwira kana patakaenda ipo 1997 pacho kwaiti obviously mukaenda kwaishe ngoti angati pakati pachopo ndiye yanga ishanga kalotonga iyo ishe Tapera. No, whether ishe aripo ndiye ka handiti ishe aripo anozvibvisa panyaya poiswa umwe munhu anotarisa asi kuri ku communal area not ku business. Kanzuro haireplace isheba kana kureplace mambo. Muruzizwa nduta? Nduzizwa mambo. Nduzizwa. Aka muruzizwa? Right. Kanzuro yakaziya sei kuti apa uyu munda ndiwa ningi uyu ndiwa ningi. Yazi yapika. Takaenda ku kanzuro kubva kwazi iyo nyaya yenyu inogama ne group of councillors iri under Mutasa district. Aya mubvunza musina unopindura. Amunopindura mubvunza. Kazi yakaziwa sei kuti ndati kana makapiwa imimi mapegerwa nasabhuku. Hamuna kupegerwa nekanzuro. Saka kanzuro yakazoziva sei kuti ndepenyu. Takangoenda kutsanangurira kuti isi munda wepeg wedu wababa. Bambo, izvo hazvidiba zvinodzingisa vanhu mabasa. vanofaiwa. Izvi zvinodzingisa vanhu mabasa izvi. CEO haatongi communal area. DA haatongi communal area. Muruza ndudara. Ndinozvikwa mambo. Muruza ndudara. Ndinozvikwa. Endai ku Traditional Leaders Act section 26 subsection H and G. It is the responsibility of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area.
Uye muri ngoita ukama wakanaka ere nemasabhuku nemadzishi. ukama hwedu uripo wakanaka. Ini zvandikutaura murutiza sei? Ndakutaurirai kuti ane basa rekupa munhu pekugara mucommunal area muvillage ndisabhuku. Imi pamakapiwa land iyoyo sei musina kuenda kukanzuro kuti mupiwe nekanzuro? Why makazoenda kukanzuro maane dambudziko? Murutiza samba. Takaenda kwese kuna sabhuku kwese takabva neko. Akati chii sabhuku? Sabhuku aibva ati obviously munda wakanga watorwa nemako machi. Sabhuku akati inini munda ndinozwa kuti munda wenyu uripo. Saka imi ndekuna ishe vachangaripa niwo pakati hanzi no imuchenda ipo kakuchina kanzira yana kuti wana kutawa. Kanzira kazi ndinochenda ichichenda ku district council. Ngo takazenda ku district council. Angu yacho manje. Unoparara mutero wekanzira. We business. Anga muruzwa chinhu ichi bambo. Kanzuro yakakupai chinhu ichi 1997. Which is 27 years ago. Why now? Nguva yese mamusi kuona here kuti kanzvimbo katorwa Kamukira kaenda. for 27 years. And chimwe chandazwa chamataura imimi ndechekuti pakaitika zviro izvi nekuwakwa nekudi manga musipo makazouyawo kubva kuHarare. Ayo ndinogara nditoya pakapiwa uyu zvamataura mati makazouya kubva kuHarare mukasvika mukaona mukabvunzawo mukoma wenyu kuti haufa. Mukoma akati chii? Handizivi. Kubva madini? kubva ipapo ndipo ndakatanga kuchishanda 27 years. Ndipo ndakatanga kuchishanda ndakagara munda kuti chingoshanda chedu papakasa kumugano ndiko kwakakasara poshe nenga iko yakazopiwa uyo story uyu ndiye ndi uyo ndi direct. Izwa ibamo. Munoziva ndutaura 1997. It means kuti dispute rakanga rapo before 1997. Because iyi yamakapiwa nekanzuro iyi makaipiwa 1997. Wakagara makatanga kugara rini? 2016 ndakapiwa 2011. Isamba makaipirwe iyi. Iyi ndakasopiwa makore acho atakatanitsana nayo sisa. Manetsana nani yawera? Aiwa kwete nawo bawo. Musatiburisire chitsotsi chenyu chamunoswera muri kuita mumabhawa. Because uyu aenda kugara panzvimbo 2016. Asi judgment yawina ndi ya 1997. Zvino ukama papi. Fruti manje. Ati zvanga zviri kuratidza kuti obviously munda Zvanga zviri kuratidza kuti makaipirwe. Judgment ndi ya 1997. Asi uyu akagara po 2016. Which means kuti yakazogara imi mane 19 years muine judgment. Wamamaenda naye kukoti ndiani? uyo wanga asati Yanga asati. Ndishe samanga. Mazungisa ichi. Ayo apa nandiri kupa humbo wekuti obviously munda wakanga wakambotorwa wakanga waiswa munhu ndishe samanga. Ani wangari baba. Ichi vanogara nacho. Achibudisiki padare pano. Achizobatsira dare rinero. Muruzwa izwa bambo nditubatsire baba wako ndiani? Ndobatsira ambisha. Ndiro nditubatsira kuti vanhu vamuri kuonana nawo ndo wa 2016. Asi samba yamuri kuti makapiwa nero district council ndiya 1997. Wongo. Ati tisandotiziye manje kuti uyu netsamba iyi zviri kulinga ukama papi. Unless muri nditaura kuti tsamba iyi no tsamba iyi iri kuti samanga versus kasu. Meaning kuti munhu wamuine dambudziko naye patsamba wamamuine dambudziko naye patsamba iyi ndisamanga haasi uyu. Pamusoro changamira. Yes. Tsamba iyi. Patsamba iyi chiri kuitika ndechekuti Simon Kasu. Chiri kuitika patsamba iyi ndechekuti Stole watengeserwa munda ndiwana samanga. Samanga une zita riri patsamba iyi ndiyo mhuri yacho yanaloita. Ndizvandoda kuti nditaure. Ndasai ndikutaura kuti iwewe anditi makaenda konongedza munhu asiri iye. Pane nyaya changamire
Uzandura kana muine nyaya nasamanga anditi haunei nemunhu agadziswa nani nasamanga kazarume aka andiwamangara nyaya ida handitsamangara nyaya munhu amangara nyaya akagara basa pa imi muri kudozvichifenda kapana saka nyaya dzenyu dzamutoratidza kuti makatombomangaraoka hazisi relevant pakunyaya iri panapa imi mapinda kuboundary ravo rimanonzwa na story kana tichimbogarai pasi samanga titaurirei nenyaya iyi uyu andikawo ndiwe makapa wakapiwa ndisamanga taura kuti samanga chitaura nenyaya because ndiwo akapa uyu pamusoro ichangamiri nedare rose munda uri kutaurwa nezvawo minda iya yaipegwa nemadhumeni muna 1958 kana ndisingakanganise kutaurwa kwandakaitwa nevakuru uri munda uya wekuti waipegwa kana iri 2 hectares kune uyu i2 hectares kune futi uyu pakati pacho pemunda wakasu nemunda wasamanga pane road inobatanidza lower Chitsunge village neupper Chitsunge village ndo pane road musaidi meroad imomo mamuine mugero saka munda wakasu newasamanga waisabatana wakatoti uyu unobva kumabvazuva wouya woguma neroad wedu isisi unochinjikawo uchidai wakasu unouya so wedu pamhiri peroad wodini wopotawo so saka nguva yavari kutaura kuti iwo waishanda munda wawo wane nguva yawakambomira kushanda road iyi yakabva yambomira kushanda vanhu vakupinda ngemumunda mawo chaimo kuenda kumakuwa but wazotanga kurima makore mashoma apfuura wazotanga kurima wakachizovhara road yanga yakufanira kushandiswa iya kuenda kumakuwa wavhara kuya mukoma wanga atovhara already mamuine road mweme saka vanhu izvozvizi umbo utoripo wekuti pakasvika paground pane makuwa asi asina pekufamba ndipo ndo situation iripo kukafiwa vanhu vanotoita ivo vanenge vakamira mumunda mavo vachitaura hapana road munhu akapedzisira kufa ngevemhuri yavo inini ndini ndakatonotora vanhu tikanokwaza kuimwe area yekuti munotobva uku nemutumbi motenderera kuti muzodzoke pamakuwa saka munda dispute iripo road ikangogadziriswa toti hedu tasiyaya mugano road yekumakuwa yakanga iripo ikatogadziriswa automatic mugano wabva wadini watobuda izvozvi hapana nzira inoenda kumakuwa nzira iyoyo ndiyo wanga uri mugano wedu and zvari kuna makuwa i-community graveyard here kana kuti i-private i-community saka kana community yakutadza kuenda kumakuwa ayo it means kuti pane aita zvisiri zvasingafaniri kuitwa chimwe chinhu ndechekuti tikasvika panzvimbo tikacherechedza tinotoona kuti minda iyoyo wedu isisu unogona kunge watosara 0.2 hectares but wavo uri kukwana 2 families dzichitosiya havasati vakuurima wese but yakapegwa under same government policy and arrangement zvokuti haitarisira minda yedu inge ichakadini ichakaenzana but chakaitika pamunda wedu isisu family yedu yakambodisintegrata vamwe vachienda kuzvikoro vabereki vanga vakura wasingachakwanisi kuuya kuona kuti munda zvirudini zvirufamba sei havasiriwo wega wakapinda mukati kuno imwe mhuri yatichazoya nayo asi pari zvino iri kupisa ndeyawa wapinda wapuka road waisafanira kutombopuka road because waifanira kuti wachiuya wachirima nemombe dzavo uguma uku posara road nemugero pakati saka is unfortunate mukoma wavo wakatanga kuita move yekubira mugero neroad wakashaya but still tiri kutoona kuti ivo vari kushandisa kuti ngekuti mukoma wakanga wazopinda tudo paenzanisa isisu hatakangonyarara kuti pakatora mukoma wacho pari insignificant pasina kunyanya kukura but ivo pavakuzototora pakadini pakakurisa and chinhu chiri kukontradicta nezvavari kuita ndechekuti muna 2020 wakaisa makomba ekuti wachere mapose waise mapose pavakaisa makomba aya takatoti handipo
ndo pakaita kuti tizoende kwaSabhuku, tiende kwaShe, tikaungana tikataura nezvazvo, pakabuda yanga rarisiri dare because tiriwe ukama. Kwangozi ngatigare pasi titaurirane. Tataurirana pakabuda kuti pawazoisa makomba hapasipo, Muganu mugero. Tikafunga kuti zvadini zvapera. Saka zvinondiradza kuti hawasi kutoziva pane Muganu, wada kutoudzwa ngezvokuti gore rino pawazotanga kutema futi, wachisiya pawakambozvipa paya pawakachera makomba avo paya, wasiya futi wapfuka wakumberi. Miganu hapana wari kuwapa, wari kuzvipa wakambochera apa, tikakontesta wobva wamboita sewamira. Gore rino wabva watanga wabva wapfuura paya wakumberi, wakutoda kutora pesa. Saka ndiyo nyaya yadati tikwidze kudare. Uye pawarunakidzwa ngekuti Lloyd wari kunditora sekuti zvinhu zvandakangoita ndega ifamily land. Iri family land ndakatoudzwa kuzi ipa hako munhu iclassmate yangu ndakadzidza naye, ndo favor yatakangoita. Asi handisirini ndakaita initiative yekuti ndakuisa munhu. Ndosaka muri kuona panapa inini nyaya yekuti ndandiri paground. Tete wangu wasvika ndiwo munhu mukuru. Zvichireva kuti tanga tiri pamwe semunhu. Mazvita munhu. Right. So ndikuona une shungu yekutaura ndezvekutaura shumba mazara kuita Changamire. Ndikati makagarapo ndofuka diagram unokwanisa kuona. Road ito handishumba iyi. Baba mukuru wacho Mpenyu. Baba wake wacho Mpenyu chetapera. Takatorima. Banguro katorima achitopfura bosi mudange umwe chete. Apa katapa ne uyu mugero uri panapa uyu. Saka uri mugero baba mukuru madhunduro anobira kuno kusvika kunoku. Mugero uyu uri mukati memunda uyu. Saka tava panapa apa. Baba mukuru anogumira panapa. Road iri papi. Mugero warutena. Road iri kunze kuna bosi chaitika chandinesa na shumba patiri kuona ngepekuti. Road mugero uyu yasa road ba. Road iri kunze kamunda kuno kuboundary kuno. Boya dasika batani ba. Samanga waisa uri kuno. Kaso yasa kuno samanga yasa kuno pakati pa pathi apa. Pathi aisipo wa boss tora kabva uyo bhadhonza yake vasvika pai. Poya pana bangura pakaiswa banguru porake. Zvadaro akurosa road. Weso pakakrosa road pesa takavha road. Tesa takavha road boss. Uyo wakaisa porake kuno. Meira pawatotaura ukati tese takakrosa road, it means kuti you are agreeing kuti mese makakanganisa. Ende makakanganisa muchiziwa. Saka makakanganisa muchiziwa. Hongu ka. Right. Pakanaka nodaro watogona. Saka kuti uri kuziva hako kuti zvaurita zviri zvoko. Saka zvadaro Changamire. Iyi nyaya yenyu yakaendeswa ku Roads Works and Planning Committee. And which means argument yenga iri based mainly pachi paroad. It was not Ministry of Lands, because chinodhira neland Ministry of Lands, not Roads Works and Planning Committee yekanzu. Aine zvere Wafambira mugwagwa. Wakafambira mugwagwa. Argument yenyanga iri yechi yanga isiri yechi. Saka zvadaro Changamire. Uyu mukuru uyu zvautaura uyu. Road inoenda kumakuwa ne road inofamba mombe. Vaifamba mombe nguva yacho ne1. Saka panonditi Mugano mugero inini. Lingi yacho handisikiona musheba. Mombe. Alright. Chimomira uri papa. Road yaenda nekumakuwa ichipo here. Road yaenda nekumakuwa yakavhara kuzati wa munda yoba. But vatanga vari mavillage. Road uri kuenda ngepi? Yato wakuzeke munda takachinja road. Tikawapa twadzike watendera kudai. Bosi vakatoenda pasaya kuti vafambe road. Aiwa. Izwa andikazotaona bamba. Wati izvozvi zvapasina banzira yekuenda kumakuwa. Vanhu wakatogadzira imwe nzira wega yekuti wakwanise kuya pamakuwa. Right. Chakaitika gendaro yeMachangamire. Mukuru uyu pauya. Aiwe pindura mubvunzo. Siyana nemunhu. Anza pindura munhu ari kuno. Road sure road yakaenda kumakuwa patari mesusu. Hapasina. Chikonzero nei. Pauya papiwa story munda. Isaka tari wa munda ruseru. Saka tafaka takaita kudzosa road kwaingana dzoka ichi iri. Saka uyu shumba uyu pakatara kana pakayana ichasamba ngachi Mpenyu. Takawira na told ichavhurepi? Ichavhurwa uyu odzoka mita odzoka chi?
wodzoka mita but shumba handata sei sekudaro kana nemhuri kwasora pataita maarguments ese mhuri kwasora yaisapo bwozoita kuti ndindakaimirira izwa pakazi dzokai mita makadzoka here mita hatina kudzoka uyu akarambodzoka ini hana kudzoka aiwazve wapiwa instruction yekudzoka mita hauna kudzoka which means kuti uri nini kusati kwete takadzoka isu mita iripo kumusoro kuna maikuru asavhura asi kwangu ndakadzoka mita sei wana maikuru wasina kudzoka mita pakamira waya dzavo dzakaenda kusungana kudai kusunga nakwewaya hakukupi ownership ndosaka munhu uchinzi pamwe pacho paunenge wakatogara uchinzi hapasi pako bapwanya ibvapo pwanya is because hapasi pani pako because inini handingamiri pana pakandogara community yakushayiko kuigona nenyaya yekuti pane wakavhara kuchinja community cemetery into a private cemetery muruda kuti ibaba pane pari chikapa kutsanangura kwavari kuita maererano nenyaya yekuti nzira yekumakonzo nezvamufanira kuti panapa panenge patiwa munhu asabhuka munyika ndizvo but ivo vabva pacharimi vanogona kupfura vanhu vachikopfura havana kukwanisa kuvarambidza but asi paine chioriginal road inenge yagara ingori zvazvakaita saka patakataura kurima munda ngachivhara kanzira yakaipinda papi yaienda navanhu mumakoko pavaita road yaibva novaibva kubhukuri kwachitsungi vachikira kuenda kumakuwa iripo iyoyo road yakuzonzi yazovharwa yacho yapakati pedisusu nasamanga kana nasitora kabva kufa yaitendera yainobata muganhu 1 wedisusu nasamanga handisuda nyaya ndisuda kuzwa maakutopinza izwa maakutopinza imwe nyaya pochiti panyaya yekuzitori wakatengeserwa itori imwe nyaya iyi isusu kutira kwatemboitanaushidzwana ndokuta kwanga chititi panoti takusidzoka panyaya yekuzitsamba ina baba iyo baba wataradza kuti zvikanasokwana zvakanotsoneka kunyari manitazonitsamba tsamba ikuti wazviiwane baba sekuru wangu inini wakadzoka waita tiri ukombe neangari munina waishisamanga munina akaita chi upombwe bobva wadzikwa nevadzi wari pane neteri vadzi vari pane neteri baba wambodzikwa pachi panjwa vadzikwa wabuda chi saka ndibata zotanga kuti anabva takuchipambira chi muntu auya ichize 97 wataura nyaya yakanaka iwewe munhu ataura nyaya wati sekuru wako wakadzingwa nenyaya yeupombwe akapomba nemukadzi wache angasati aishipe angasati aishe but ndicheira wati akadzingwa nenyaya yeupombwe handizvo then imimi uyu akadzingwa obva aenda imimi maakutanga kufambira nyaya iya yekuti adzoke saka imi zvakaita munhu paakadzingwa akadzingwa munhu kana adzingwa haaendi neland because haisi yake lendi kumanga ndeyasamanga munhu ndiye anoenda asi lendi kwasamanga inosara kana yasara ishe nasabhuku ndiwane maruramiro ekupa umwe munhu wauri kuda asingapombi newakadzi wawo saka iwewe you are trying to justify imi makuuya manyowa inandii mira iwewe usajustify ba chinhu chiri important chekuti munhu akadzingwa izvo akadzingwa wakazodzoswa ndiani tsamba hachina patsamba ndinotokwanisa kufonera CEO izvozvi so kuti CEO mune wana wako haakuita madhiri nenyika yangu wachinyora matsamba haichatokupiba tsamba iyi ndinoda kuitsvaga ndione kuti yakabuda papi tsamba iyi because izwa ndosaka ndikuedza kutaurira kuti chaunofanira kuziva chinhu chinonzi communal area chinotongwa nasabhuku naishe namambo panoiwa watatiwa
asi ukaenda ukoko kubusiness chi center kwesoko kunotonga nechi nekanzuro. Kanzuro haigari dare recommunal area saka isitozodini kana kanzuro yakogara matare emasabhuku naishe kana kuti munhu akapomba ngaadzoke apomba nemukadzi wacho ngaadzoke. Kanzuro based on what? Mukandi pekugara kasekuru wako akaurana mbuya iwe shamwari iwe watopedza nyaya wasumukira kupedza watopedza nyanyadzisa panapa. Nyaya yawototaura ndeyekuti wana Kasuka munofanira kutouya mokumbira kumhuri yekwaSamanga readmission kuzamumo mabhadhara umhombwe wamakaita nemukadzi washe oyameka makaitei. Alright, izvo vana sekuru wenyu vakadzingwa wakazodzoka sei? Saka iyi land iyi yamuri kugara ndeyani? Ndeyasekuru. Saka sekuru akadzingwa Jehovha yakokupai property yekuadzingwa. Sekuru kana adzingwa munyika chinozowadzingwa munyika kuti siya land yedu watorerwa land. Ukadzingwa munyika punishment yake watorerwa chi land. Saka iye sekuru wakuita chitsotsi manje kuti ndadzingwa wakomana ndapomba ndanakirwa nemukadzi waSabhuku ndanakirwa nemukadzi waIshe. Imimi ndaugara kwangu kwandiri kunoku isibho imimi chidzoka imogare pana ndogara. Hakuna justification. Ino zvakadaro. Hakuna zvakapusa. Hakuna. Wakazodwa ngatopera. Ndimi. Hakuna zvakapusa. Hakuna zvakadaro. Hamuna kana magrounds ekuti munge mungu agiwa nekuti tatorerwa kalendi kedu tatorerwa kalendi kedu. Munhu anofanira kunge atori apa ndisekuru wenyu ini. Ndiye fanira kunge akabira apa kuti vanhu vakomana ndauya mambo ndikumbira wana Samanga kuti zvandakaita zviya ndiri kukumbira kuregero ndiripe hangu ndidzoke chi mhuri yangu idzokewo apa igare pandaruka. Unotouya imi musipoba bozi wakaenda ndiyanga akapo imi makutofarisa kuti sekuru wenyu imhombwe. Imi makutouya kutokukwidza kutomisa muswe panapa iwe wagona makabhadharei kwaSamanga muripo makaripei kwaSamanga kokurara nemukadzi waIshe kwaSamanga makaripei. Tati makaripei. Munina mukadzi wani? Munina mukadzi wani? Mukadzi wemunina wani? Munina wamambo ndi mambo. Chakamudzingisa upombwe. Not nenyaya yekuti uyu kana watombwa kana wadhiki wani. Chakamudzingisa the bottom line upombwe neroyal family. Akapomba muroyal family. Aona gazisa nyaya dzenyu wakomana pano kwa muri mhanya uko zvekumhanya kuna nekuri kuenda kuna kanzuro kwese kwa muri mhanya uko ndaona reason aina ene kanzuro dzokai kanzuro kana mchinda dzokai mangwana mwamaona CEO mwamataura na mambo azi CEO azina mambo siyanai necommunal area. Hamutongi nyaya kanzuro hamutongi nyaya yeupombwe. Foni yangu iri ndinomufonereni. Foni yangu iripi ndiva ndatomufonera izvozvi. Hatidi mazviro zvakashata kudai ndinoziva zvagadziriswa one time. Munoenda ku-wrong office. Hamuendi ku-wrong office munyaya yeupombwe. Dai mamutoti makaenda kwa-Major City zviri nani. Kuti kwa-Major City kuti tiri kupomeredzwa kuti takapomba. Zviri nani. Ikona kuenda kukanzuro. Imi muri kuhwanda makapomba asi mamunyepa kukanzuro kusvika kuti tatorerwa rendi yedu.
ko yekukanzuro papakasvika kukanzuro makataura here kuti sekuru edu akapomba nemunin'ino wamambo ndakazoenda kwamambo kwacho kuti vazi vari kunyakatsapa mambo kunyakatsapa mambo upiye walipo andiyagara mota irayo amusamugarise pasi uyu siya yagare abautaura mati mambo upi pane mambo akagadzwa akangari kunyakatsapa uko mambo akagadzwa angari kunyatsapa pakazoshaika ndo pakazogara mambo angari mambo mutasa ani mambo wacho ndiani zirakani andirizi yangu zirakani zanga kuti taiburikira pawatsopati vatapota kunyakatsapa kuchikoro kuyamza simegomo wanga usikanda sikutaura bango ndiwo kwari pambo panguva choyo pana mambo akagadzwa ngari kunyatsapa akazoti pakashaika ndo pakazogadzwa wakanga kurodhekwa mapara ni mambo ani ni mambo mutasa igore ripi rotaurere abhisha akagadzwa 1983 kusvika 1994 aibva afa 1994 akafa mudhara abhisha nyaya yenyu isati yapinda bai ngozi yenyu ndeya 97 pakapa mudhara abhisha akapinda acting ndi mudhara bhani up to 2004 kwakuda mudhara bhani agari kunyakatsapa agara upurazi saka mambo weutaura iwewe kuti angari kunyakatsapa ndiani handichamusiya wangu zita rake bamama takaenda kunyakatsapa tikazotoina naishe dai ndiri mimi ndainyara munhu vanotaura nyaya dzamuchabva nadzo panapa dzichawandisa allright mambo we akati chii mambo patakaenda kwamambo ikoko manje takazoti munhu aitapuhwa nekhanzuruka ishetapera ndo pakabva zoti paine huswa nezvidhina aibva uya abva aita sei aibva atema zvidhina aibva apisa huswa ndo patakazodzokera kupisha kubva kwazino ende mogare paseri asi mwena kubva kupisa mbo chaimbudzi mopaishe bambo makaenda kwamambo here kana makaenda kwaishe takaenda kwamambo ndipe tsamba yejudgment yamambo ivo patinopiwa judgment ndipo takazosvika nayo nepepa inotibva kwazotati iri pepa ndo makakwanisa kuchengeta iyo yacho takanda naro kuna mambo uyeyo angari kunyakatsapa but iri bambo iri muri kuzana ndiutaura nepepa irere murikona. Please be advised that council resolved that the land being disputed over belongs to the Kasuchi family. Anditi, do you have to tell kuti council haina jurisdiction ba over community area? I committee roads yakagara we refer to the item RWP 864 of the road works and planning committee meeting. Road nyaya mamutaura pa land yemutaura pa ine chekuita ne road ine ka road ndo zvakawirira kanzuro ka road ndo kaurirwa nechi nekanzuro not kukupa ownership yeminda. Even nyangwe Ministry of Lands haipi munhu pekugara ba communal area inopa munhu pekugara ku resettlement. Imimi akakupa indiani patakati ise aenda atipisa zvidhina nekutematema zvidhina nekupisa uswa ndipo takazonetsamba iyi kuna mambo mutasa akanga ari kunyakatsapa isa mambo unogara nyakatsapa mambo ndo ari panapa muramba muri kudzokera zvinhu zviri wrong zvatiri kuramba kuti zvinhu izvo hazviiti asi muramba muri kuzvidzokorora. Dzimba dziri dzeumambo ndo dzamawerengerwa dzise dziri panapa Chimbadzwa, Chakanyuka, Kadzima, Chimuriwo, Ndorikanda, Mukukudzi, Mukanda, Chakambeni, Pafiwa.
Dzese ndizvo masumudzirwa pana pa. Hakuna unogara Nyakatsapa. Hapana unogara Nyakatsapa apa. Saka mambo muritaura imimi wenyu amakaendawo Nyakatsapa ndeupi? Mumwe uri kutaura inini. Iwo wakashayika kwangwari kuNyakatsapa. Iwo kwangwari kuNyakatsapa wakashayika. Aiwa, izwai bambo. Bambo, izwai bambo. Tati dzimba dzeumambo dzese dziri 9 dziri pana. Na baba wacho unogadza madzimambo sakupanya uri pana. Saka mambo wacho anga upi? Wana mukoma watendai wacho wari pano. Charumuka nani naZiteya wari pana. Sani mambo hani. Ziteya haagari kuNyakatsapa. Charumuka haagari kuNyakatsapa. Madzimambo ese aya hapana anogara kuNyakatsapa. Imi makaenda kwani? Ndiye angaima muMutaSapa nguva yacho. Shangamira unowa uchipedzera nguva. Right, ngatidai bambo. Chidzokai kukanzuro. Munozwa? Moti kanzuro tsamba yamakatipa yarambwa namambo Mutasa. Hanzi hamuna maruramiro ekutaura zvekuita mucommunal area. Zokai ikoko iwo kana vaine zvekutaura vositaura neni. Chechipiri mwamati isusu bambo takadzingwa. Tapomba nemhuri kwaSamanga. Hatisati tadzoka kumhuri kwaSamanga kukumbira ruregere kuti dzosere panzvimbo. Saka izvozvi hamupo. Zvese zvamuri kutoita zviri illegal. You are illegal settlers izvozvi waripo. Because land yamakatouya kuda kuuya kopiwa futi maifanira makatodzoka futi imimi wazukuru kwaSamanga kokumbira kuti tukumbira pekugara kana zvichiita paigara sekuru wedu moganurwa futi kudai. Wo sekuru wenyu akadzingwa akaenda. Makadzoswa nani? Makadzoswa nani? Isusu panguva kwakazi obvious hatitongi mhosva yababa kutongera vanama. Lendi yanga izenyu. Munhu akadzingwa ndiye akaenda lendi handiti. Ima musina lendi. Ima muna lendi ba. Imuda kuya kuprotecta chinhu chemunhu akadzingwa. Akasiya apa rambosa handiti. Ndio mnao gadzirisa. Nyanyi dai umwe musi tiri. Imi mutori nenyaya yacho. Ora tizwe muzari. Pamusoro Shumba. Yes. Pamusoro yewadare. Iyi nyaya iri kutaurwa nevana ava. Chokwadi mhosva yakaitika. Pakapomba sekuru wavo nemurongo. Wakazi hawaripi asi wangori pangetere. Saka chakaita ngechekuti nyakupomba nemurongo uyu ndi mukwambo. Awana watete wangu. Mukwambo wakapomba nambuya. Waibva waziri paingetere. Mukwambo kwabva aenda. Wana wakabva wamboenda mudondo. Ngekuti baba wadini wadzingwa. Pazodzoka wana. Waibva wanga wati wana sekuru hino tinoendepi. Ndo madzokerera akaita wana. Ishanga aripo wakatombonetsana. Ndo pakuzosvika kotora tsamba iyo. Yanga iri yekusungisa ishe. Wakaripa here. Mhosva yasekuru wavo. Ukaone matambiri. Wachapindura iwo kuti wakaripa here kuti waone kudzokera. Wadzokera wakaenda kugara patere pababa wavo. Asi sevanhu vakudzoka patere ukanga wakambofuwa kana ukadzoka ukapiwa pekugara pekuisa guwa rako nekicheni panokukwanira ngekuti wakambofuwa. Asi hazvina kuzwaro. Wakapimirwa ngemamiriro anga akaita munda wavo. Nzira yekuenda kumakuwa ini ndakaurima munda wayo kutaura. Wakapiwa 1958 ini ndakabarwa 56. Kusvika kuma 70 tatiri kuurima. Ndanga ndakuziwa ini. Natete mai wavo uyu. Taitoswera tese. Panoguma munda wana dai mwaigona endai modzokere pamakazi mugume. Kwanga kuri kunze. Ndikapiwa munda ini ndikaisa chimbuya mbuya panapa. Uku ndekwaSabhuku handi kwangu bau. Ndikaisa chimbuya mbuya apa. Ndopaguma munda wangu. Uko kwasara uko ndekwaSabhuku handi kwangu ba. Saka kana Sabhuku akafuma apa munhu kuti batawo apa hazvinei. Ndizvo here wana wangu. Apa kaine chimbuya mbuya. Endai modzoke pachimbuya mbuya chenyu. Mosiya uko. Zvamakuita zvemu muri kuona idzo muri kusumudza.
dzakusumudzwa dzakuwanda. Ende muruziririzwa ndiwo tete. Ura wangu shumba, ura wangu. Isiso tingoita kuti dai zvanga zvisizvo ndaindotosa. Asi ura wangu. Asi atiduto ati warutaura nana Samanga onetanga runongedza munhu. Ari ndio mai wao. Mutaurire kawa kwa ndio mai wao. Kanoda kuti wanyatsotsisa izwi pasi kuti vana Lloyd ndo vana sekuru. Imi muri vana mai. Kakuti Samanga ndapokati apenoka su. Wana watete. Mai wao mwemkunda Samanga. Saka kusiririswa uku. Zvari kutaura kuti sekuru wakambobana. Samanga wakambobana zvidena nekutsika. Kwakuri kuti hamudzoki munoba ngekuti baba vainda ndakamuripisa ngei ngetere. Asi zvazoti fambe wakasiriswa ngewana. Wana wacho ndiwo waku muchandodiwa hawazi. Right. Isi zvatakuita manje. Hatimboregi mhombwe dzichindoenda. Mamiri akaita zvinhu izvozvi zwana Kasu. Hamuna chiroba. But makatry kunzvenga system. Nekushandisa kanzo. Which was wrong. Maifanonga makangodzoka na sekuru tadzoka isusu tiri wazukuru. Akaita zvakaita akaita asi tiri kukumbirawo. Mogarisana nani nana sekuru zvakadi zvakanaka. Noti kuti muite sei kuti mutorwise wana sekuru. No, azviti. Mukwambo unopomba na mbuya. Mukwambo ikumusha kwake ngepi? Wakabaende. Wosizoti wakaende. Wakaende. Wakafa. Baba akaenda pale. Wakafira epi? Wakazofira kwa Vumbunu ndiko kwanga ugara. Wakafira kwa Vumbunu. Saka kwa Vumbunu kwakafira kunani? Kuna mai vari kutaura kuti ndakapombana. Kuna mai. Wakavhata chipomba nemukadzi wake nemurongo. Wovhata kura nemurongo wacho kwaenda naye. Because kumusha kwa mai yo ndiko kwaanogara. Baba pana kunyaza mudara pana baba. Mati mucheti padhuze pana baba. Mati murongo yakapomba naye. Wakabva amutora. Wakabva kwa Samanga. Wobva waenda kwa Vumbunu. Andi. Saka imi muri mhuri yacho iyoyo. Makasara muri pairi. Isusu takasara tiri kwa Samanga. Makasara muri paSamanga. Muri wana wani? Tiri wazukuru kwa Samanga. Makasara muri kwa Samanga. Muri wana wemupombi here kana kuti muri chii? Tiri wana kwa. What's your relationship nemupombi? Baba wangu ndi baba wangu. Right. Saka imi muri wana wamaikuru. Sitiri wana wamaikuru. Imimi muri wana wemukadzi wake mupombi. Mukadzi wake chaiye. Mupombi wobva achibva. Kokutora chii? Mukadzi. Kokuenda nemukadzi. Kokutora murongo. Kokoshitisa mumwe musha kwa Vumbunu nemurongo. Imi mubva masara muri apa. Ndipo takazosara tiri kwa. Imi makasara sei baba wenyu adzimba? Anosara baba. Isusu tata wanhu obviously tata ngokutata kura panguva cheni. Kukura kuna basa mhosva ina basa. Makasara posei. Makasara posei baba wenyu adzingwa. Because kana wadzingwa baba anotakura nemasanzo ake oenda nawo. Nikuti zvambotaura kuti makamboenda mese makamboti barara. Pakasara pasina munhu. Makamboenda pakasara zvidhina zvikapwanya. Papasina munhu baba. Sama muri papi? Saka ima muri papi? Musanyepe. Inini ndandirugara pamunda vangu pandakabva nasekuru apa paigara mukoma. Right. Wakutiza mai. Une pako? Ukakusi kwako kurutaura. Mwekwa baba mwenda baba waina ndiko. Akusi kwako. Une pako pawapi wandito? Pandakazopihwa na sekuru kuziye apa. Apa pasi pako baba. Mwenda watakasirwa na baba. Baba wakadzingwa. Mutori nemhoza panyaya kudzoka. Endai moti zvatakuita ka. Muruda unyepera ungwara zina basa. Munda wakasiiwa na baba akadzingwa hausiri wenyu. Hausi wenyu. Baba akadzingwa. Munda iwo wakatodzoka futi kumhuri kwaSamanga. Nekuti baba akadzingwa.
imi michamunoita dzokai kuna nasamanga, garai pasi nanasekuru wenyu mokumbirana zvakanaka, mogarisana nanasekuru, modzoka zviri pai pamutemo, because already family iyo yakaita makuna-kuna, baba wenyu akaita makuna-kuna, and that family yazoitwa nababa wenyu nemunhu is now a cursed family. Muri kuzandora is now a cursed family. Ifamily yakatukwa. Andizo. Hamusuda muruda munda wa baba wenyu, asi hamusuda kuripa mhosva dzababa wenyu. Vanasamanga endai mogare pasi. Ndoda kuti mundizwe munditaurire muripo muruda kubva kune vanhu vawaripe. Chakuti mhepo idzese dzisumuke inyaya yekuti hamuna kuripa ba. Bizai zvimawaya zvamakaita zvekuvharirwa makuwa. Ndiwo akafundira nakabhara. Pamukoma wangu ana kuvhara pakajoina story ini ndashandabva pakajana story una nasamanga iwewe watimbotere nyaya dzana story iwewe kana uri wakavhara road kumakuwa vhurai road ini andinovhara road kumakuwa pakajoina na story nepakagara mukoma wangu ndo pakavharika road kumakuwa. Saka road yekumakuwa ngaivhurwe, road yekumakuwa ngaivhurwe. Whether mataurana na story moves a meter backwards, a meter backwards, road yevanhu yekumakuwa ngaivhurwe. Mozoripa yenyu nekuvana. Izvo makuita zvese zvazvemhuri pachisekuru nemuzukuru moripana mogarisana zvakanaka, asi izvozvo izvi pamakamira ndepekuti hamuna voice. Chitogarai nanasekuru zvakanaka, motaura navo zvakanaka, vanasekuru vokupai direction kuti arai vazukuru chigarai apa. Because as of now hamuna, you cannot claim ownership yechinhu icho because makadzingwa. Mukazi ripai netere, kuti ripai netere munoziva kuti zvinorevei. Vanhu vakawanda shona hawaizivi. Ukazi ripa netere it means ripa nedongo. Unogara musika usakupa. Unoripa nedongo. Kana kuti ripa nedongo kuti kuti enda. Saka kana makudzoka it means hamuna kuripa netere. Madzoka sei yakatomba kare. Anorivesa that judgment ndiani. Arikuda kurivesa judgment iyi ndiani yakaitwa nevanhu vakafa. Ende munhu akafa abvuma mhosva yake aibva atama obva aenda. Saka ada kurivhesa judgment iyoyo ndiani. Munoda kuti rii zvakatongwa nasamanga akanyengerwa mukadzi nemukwambo apa ari ishe. Ndoti nini zvakaita shumba wafa hako asi zvakaita zvakashata. That judgment stands. Makadzingwa. Go back and sit down nevanasekuru motaura zvakanaka, muripa zvinofanira kudii zviri kuripwa. Asi kaitire kenyu pamune mucha zvenyu hazvifaniri kuaffecta community. Community upenyu hwayo ngauramba uri pane road ngaiwe iripo, pane mugero ngaiwe uripo, pane kanzira keri kwekuenda kumakuwa ngakavhurwe kaende kumakuwa, vanhu vasaite dambudziko. Udopara nyowani ka udopara ona rusi mudzamo kwa rusi mudzaiti ora itsine ndinondotsinira wangu zvataurwa nehanzvadzi yangu iri apa. Ini ndo ndinomesa manga ani ndisamba kuchiso Edmore chekutanga chandoda nditaure pamberi pedare pamusoro wadare namambo zvese. Sekuru wavo paakazodzingwa ari aita misikanzwa yake akanga apiwa munda namai wedu maisamanga, unova mai wangu neuyu waibva wanzi garai apa, wapiwa munda ndimaisamanga. Saka wapiwa munda ipapo pane kanzira kaite toti mugero, makare kare kuchine migero, mugero webva wahondomoka. Baba wangu inini tapera akazofarishe ndokubva ati ano mugero zvawahondomoka mvura hatichina pamukumba, ndokubva uyabva atemba munda wake apa, munda wakaso apa, ndokubva avhura mugwagwa uya uri kuenda kumakuwa uya. Mugero ubva wachienda mumucheto mwemakuwa, mumucheto mwenzira
Saka ndiyo nzira yange yakuendesa vanhu vedu kumakuwa. Vanakaso watopiwawo nzvimbo ngemukunda ndimuroro wasamanga. Ndokubva wachigara sekuru wavo wauri wakafa wakaberekwa wapera. Nekugara kwenguva zvingoramba zviri zvekutambidzana nekudyidzana nekudidi. Right, sekuru wabva apombora namai yangu inini. Ndokubva adzingwa aenda. Wapwere umwe naumwe apa kune stendi yake pasiri panzvimbo ibai. Hapasi panzvimbo ibai, wane nzvimbo dzavo kune rimwe bhuku. Iyi nzvimbo yasekuru yawako yakokana. Wapwere ndiko kwayabva wadzoka. Waibva waenda kuna baba wangu. Waibva wachema kuti zvinoti wapwere toendeti. Sewazukuru wana watete. Mudhara aibva awanzwira tsitsi. Haana unzwira tsitsi kuno uyu. Haana unzwira tsitsi kuno uyu kana kuno uyu bo. Wakanzwira tsitsi kuna mukoma wauyu. Mukoma wacho akatoshaika. Akati alright, chigara hako apa asi guma apa guma. Anzi guma apa guma. Mukoma afa. Awa ndokuramba wao kuti mukoma zvafa. Rega tiende kuextenda nzvimbo iya. Iyo nzvimbo yapara problem. Uyu Lloyd ndokuzowana story. Lloyd awana story. Aibva asvika kuti iwe ukasuguma uko. Iyo story guma uko. Story akateerera. Story hatina hondo naye. Kasu ndiwo wakuadvanza kojamba board. Ndekuti zviri kuitika pamugero pacho. Mugero uripo. Road iripo. Isingafambe ya motikari ba road inzira ngoti kana vanhu muri kuenda kumakuwa munongoenda makawanda wanda. Haishati tsotsotso. Mberiyo wachera makomba. Wadi sano koeri. Tashaya pekuti topinda kumakuwa nekupi. Kuvosa tozvarwa apo. Tichifudzira mombe imo. Panga pane nzira yaenda pamakuwa. Indiri muhombe siriki kune apo. Saka zvese zvauri kutaura zvekuzoendesa nawo kukanzuro inini akwete. Asi chandinoziva munda yakwasamanga uko, munda yakwakasi uko. Road nemugero pakati makuwa. Right, inyaya yakapera kudhara. Haitodi zvese izva. Tirongoti wakomana endai movhure chii? Endai movhure road yoenda. Mostika kune zvamuri kupiwa ndiwanani? Ndiwanasamanga. Izvo muri kuita izvi mautanga kupera kuzvisumudzira zvisina basa zvakawanda. Makuzvisumudzira mhepo dzisinei nechi nemi dzamusina kupara asi dziripo. Handi makadzipara asi dziri chii? Dziripo. Saka mukabva mada kuzoti imi mangwara maningi wana sekuru yenyu wakatiza wakaenda wakapusa. Aiyo. Chimboonai kuti sekuru yenyu chakati atize chii? Kuaccepta mhosva yake nekuziya udzamu hwayo. Ndo chakati atize. Saka imi mukati sekuru akapusa. Kune zvataurwa futi imi mataura mega nemuromo ibambo kuti pamururwira vanhu penyu. Uyu akataura kwese pamururwira vanhu muri panapa pese mune kwenyu. Apa pasinei nemi apasiyana inapo. Munhu umwe naumwe menchena chii? Kwako. Koiye baba mukuru akanzwirwa tsitsi haana wana here? Wana wacho vari? Ashandira kuHarare. Madzimai ndio waripo. Ashandira kuHarare. Baba mukuru mukoma akashaika. Wakomana wacho vari kuHarare nawasikana 2. Wakomana wacho waripi? Wane interest here nepamba kana kuti you are taking advantage yekuti makaona kuti kuHarare wane interest yekugara kuHarare zvekumusha wawadi. Mukati let's take advantage of that. This is not vatagireba. Aiwa kumusha unokuda izvi maiguru ndio maiguru wari. Noka hawandirakidzi kuti vanokuda because ndio wane nyika iri kutorwa iyi. But hapana mai wacho hapana. Wana wacho hapana. Mautochicha ndiwe pasiri penyu. Mapiwa mari here kuti endai motimirire. Ndio ifanira kuclaim mari. Atinopowa mari. Saka why imi muchita macomplain pachinhu chisiri chenyu? Aiwa pagara hapo mambo pagara hapo pari pedu kungoti obvious. Abasi penyu ba. Kwenyu munako. Iwo nekwako. Bambo. Usati pedu ba. Unotorwa ndisamanga. Ndiri kuda munhu anoti pangu. Not anoti pedu. Zvamakatomira ipo papa matauri amuri kuita ipo papa. Hamuna right kulendi iyo. Mese mauya panapa. Hapana. Maikuru nevana wake ndio yafanira kwakamira apa. Not imimi. Imimi chamurwa chii imimi? Panochera makomba okuisa mabanana. Munda takazoshera tagurwa na baba.
Iyo akadzingwa. Baba wenyu akadzingwa. Munhu akadzingwa akakogura munda. Tere kwacho kuti baba wenyu akadzingwa akatiza akaenda. Saka aenda uko woyako kuchekera kuti ndilendi kwadzingwa. Zvinotaura chiri bambo musati tite ainge atishubha garai pasi bambo. Ndonzi yawe yangeno changamire ndikaitogarira nasekuru ambe muri bhodo mwa uramba mu bhodo iyo right now bhodo mwa ndiri ukumbirira oiburi yanga awa ane choshaisha ba watoti noziya wazukuru wedu nyaya dzautodziziva zvese toziziva asi mimi kuti muaccept kuti mune mhosva hamusuda chamuda kuramba ndechekuti muda kuramba kuti hamuna mhosva asi mhosva munoiziva kuti munayo. Now you want to claim because nyaya inde yekuti story aiswa apo hamusuda story story hamusumuda pakata aiwa story tiri muda chiri zvakaitika pakupuwa pazokuwa pakadai pakanga pano sabhuku achitibvunzwa kuti aibvunza pakepenye sabhuku anouya here paprivate property iprivate property ngaisiye matambo shumba wana wazwa wangaisiye matambo taurei uyanyarare wewe ngavachinyarara marudara anyarariba hatichadi kuzwa izvo wangotitaurira ba mukutotipedzera nguva wakomana wangoda umbokwapurwa nemushamu aiwa ini ndozva ndikutaura ka kuti ava wacho waridzi weland ka ndozviri kundirwadza. Waridzi weland wakakupai wari kuti we've got no problem wazukuru uyaitira kuchengetai but mimi wazukuru wacho ndimuramba kuchengetera ndimuda kutorwisa avada kupomba futa vachapomba vachapomba futa charowedzera anyway iyi nyaya inoda domestic remedy kumba kudari munozvaizva ndutaura kana ndikuti inoda domestic remedy inyaya kuti inoda kuti mugare muri palevel as a family mwamaonesana mutogarisana totodi hazvini kuti mambo atume vanhu kudzika kuti endai mugadzirise chii mambo ada kudzika kugadzisa chii zvinhu zvamunoziva nditeteka muroora mukuru uyu nevana vaka vanodiwa padare bozani ndo vakasiyiwa pambaba tete mukoma weavo ava vana basa vane kwakugara ka munhu anga ari kugara nevana vari apapa anodiwa nevana vari harari wanasazoshaipa kugara lendi yakangopiwa wese wari 2 wakaenda kukumbira kwachangamire tapera wari 2 baba namukoma wacho but tiri kuti ka wakanokumbira wari 2 ndokubva wapiwa uyu pake ndizvozvo yes uyu ane pake mukoma ane pake yes saka pamukoma parudiwa mhuri yemukoma isam piece of land parudiwa mhuri yani saka murumira megasi avasi wari kumatown kwenda kudawa ndikufa endai mogare pasina natasamanga wanasamanga wakutaurire zvekuita modzikama izvi endai kukanzuro motaurire ndaramba ichi hachishandi ba padare panapa ichi mazwa here ichi hachishandi chiroba ichi kanzuro haitongi communal land kanzuro haipi communal land communal land inopiwa nasabhuku kana yanetsa dispute inosolvwa nani nasabhuku harisolvwi nani nekanzo kanzo ino yakosolva land dispute yotopa judgment sani pakaiswa hoko dzokupiwa munhu pekugara pacho yanga iri pere kanzo saka chazoti iwe kopa determination yekuti ndepa uyu zvabvepi izvi zvinodzikisa vanhu mabasa izvi mupei chiro chake asi talk to him sine uyu anza dai foni yangu ndabva ndatomutaura CEO kuti izvi zvitaura kwamapweri wako fanwa wakufarisa kana wakahiwa mari mudhara wakahiwa mari mahara iwe mari yemahara that thing chinotokupinza mujeri endai mogare umba mogadzirise ndipei next week Saturday vana samanga ndoda next week Saturday ndoda kuzwa kuti magara pasi mataura kuti chii
then come back neizvo mawirirano tobva taimplementa izvozvo nemawirirano asi hatisi kubvisa nyaya yetere is very important because it's a cultural thing chiwanhu chati kuteedza akapomba nemukadzi nemurongo akaziripa